Ini nemudzimai wangu takagara pasi taomerwa neupenyu tikabva tadhisaidha kunobata mushonga wekutipa upfumi. Chishona ndiri kuti takaromba. We are not proud of it cause taneta nekuviga hama. Gore negore hama dziri kupera ende zvinorwadza kuona vanhu vari parufu vachichema uchinyatsoona kuti vanhu varwadziwa pamusaka pekuda mari uyezve uselfish hwatakaita. Zvinorwadza zvakare kuona vana vachisara vasina vabereki, upenyu hwavo huchitochinja, lifestyle yavo ichitochinja pamusaka pedu uyezve mishonga yatakabata. Month yapfuura iyo takachengeta imwe hama yedu cause every year same time ropa rinofanira kudeuka. Munhu uyu anga aine vana vaduku, mudiki wacho anga aine 7 months, kababy. Moyo wangu wakarwadza. Problem yavapo is now it's out of control. Zvakubata vana vekwabankuru nevemadzibaba munini cause kumba kwedu taiva 7 ko vabereki vedu vaibara kama kare kare asi tasara tiri 2. Vamwe vese vakafa pamusaka peuromba hwedu. Tete handisi kuuya pano ndichizoda kutsvaka kuda kublema kuti takakura tichitambura kana kuti kudii. Zvatakaita zvinhu zvakashata ende hatirari. Hurombwa vanhu vanohuona seje vanenge vachida kutopinda mazviri vasingazivi kuti zvinhu zvakaoma, zvinhu zvine nhema dzakawandisa uyezve paunopinda mazviri zvinenge zvichita kunge zvinhu zviri easy nekuti chako unenge uchingoda kubuda munzara, asi kana wabatana nazvo unozoona kuti waita a big mistake. Isu patakapinda mazviri munhu akatigadzirira haana kumbotiudza kuti ropa raizofanira kudeuka. Akangotipa kanyoka kadoko doko. Kanyoka aka ndaifanira kungokapa maspam every day. Then mazuva ekuti mudzimai wangu anenge ari kumwedzi ndipo pataizopa nyoka iyi ropa. Sekuru ava havana kumbotaura kuti vanhu vaizovapo. Vaivangoti taingofanira kuita izvozvo tichingotevedzera mastep ende zvese zvaizoendeka. Asi nekufamba kwenguva takazoona kuti vanhu vakatanga kufa gore negore same time. Zvandiri kutaura ndezvekuti zvinhu izvi zvinhu zvasatani, zvine nhema dzakawandisa ende paunotanga unopromisiwa heaven and earth, asi handidi kukunyeperai. Kana wapinda mazviri hapana zororo. Kana wapinda mazviri unogara wakabata hana maoko ende kana wapinda mazviri hauna control, unenge uchingori muranda uchitevera kumasure. Zvinhu izvi it takes over your life zvekuti hongu mari unenge unayo, hongu lifestyle unenge unayo, hapana chaunoshaya, asi mufaro mumwoyo unenge usina. Ini ndiri murume uyezve ndinogara kuSouth Africa nemhuri yangu. Ndakarasikirwa nebasa ndisingafungiri. Ndaishandira a multinational company. Mari yangu yandaitambira was equivalent to about $10,000. Takatenga imba yedu nebond. Tikatenga zvese zvataive tinazvo nezvikwereti. Saka taibhadhara mbichena. Uyezve kumusha taivaka tikagadzirawo vabereki pekugara pakanaka. Vana vanasisi vangu ndaitovaendesawo kuchikoro. Upenyu hwedu hwakanga hwakanaka. Qualification yandanga ndinayo, basa rangu riri pa special skills list. Zviya zvekutoti mabasa ane vanhu vashoma muSouth Africa. Asi panguva iyoyo ndakangotsvaka basa ndikabva ndatoriwana very fast. Ndaimova from organization to organization anytime yandada. Asi handizivi kuti zvakafamba sei, basa rangu ndokubva rapera. Kubva ipapo ndakatanga kutsvaka basa, asi zvakaita sekuti madhoo ose upenyu hwangu akanga angovharika. Mudzimai wangu akatozosvika pakuti ngatitumirei macertificates kuna TB Joshua vambotinamatira tingadzinga munyama. Takabatisa macertificates aya akaenda kuna TB Joshua makore akare. TB Joshua vasati vashaya akaendawo kusinagogu ikoko akanonamatira. Hatizivo zvekuti zvinhu zvacho ndezvechokwadi here sezvo pane nyaya dzakazobuda dzaTB Joshua, asi basa hatina kuruwana. Ndopane bottom line. Uyezve ndoda kuti muone desperation yatakanga tava nayo. Mudzimai wangu akanga asingashandi. Ndivaya vadzimai anonzi well kept women. Ndini ndaimuitira zvese. Life yake yakanga yakarongeka, hapana chaishaiwa. Ndiri murume uya ane rudo.
ndaida kuti mudzimai wangu ange achitaridzika. Vakuru vedu vanoti unoona how powerful a man is through the way he treats his wife. Mukadzi wangu akanga aine zvese, asi basa rangu rapera. Takasvika pakutoregwa mota dzatanga tatora nezvikwereti. Imba chaiyo vaida kutoitora kuita bank ripo, asi sisi vangu vari kuUSA ndo vakazopindira vachitumirawo mari yebond. Asiwo semunhurume kuti ndicharamba ndichikumbira mari zuva nezuva zvakanga zvisina chimiro chakanaka. Saka sisi vakanga vatoudzwa nemudzimai wangu kuti imba yakutorwa ndiko kuti vazive ko isu varume ka hatitauri maproblems edu, hatishei. Unobva waita kunge watova mukadzi chaiyo kana uchikonewa. Masango aingova matema. Vana upenyu hwakachinja. Takavabvisa kukuro kwavaidzidza vakatangawo kunodza muzvikoro zvegovernment kusingabhadharwi school fees. Makore 2 akadarika, upenyu hwakaoma. Takaluza weight, hembe dzikatadza kukwana, ende mari yekutengawo hembe pakanga pasisina. Upenyu hwakanga hwatongooma. Chatakasara nacho ndiyo imba yoga. Ndototenda ivo sisi vangu ndivo zvevandataura ndikati tasara tiri tumba, ivo neni chete. Asi handizivi kuti sei ivo vakajambiwa nekuti gore negore sekutaura kwandaita panofiwa. Asi kungoti ivo sisi vangu munhu anonamata. Zviya zvekuti mazuva atichagara kuZimbabwe vaiti vakativhakachira vachingosvika mumba chavanotanga kuita kunamata. Kana vakubuda vonamata, kana vakurara vonamata. Munhu uya anonyaita zvekunamata. Ini hangu ndiri munhu kubva kare anga achingoendawo kuchechi here and there, asi ndakanga ndisina relationship yakati simbei naMwari. Ndizvo zvakaita kuti mudzimai wangu andiconvince kuti timboenda tinoona maAfrican doctors, nekuti taisaziva kuti ngenyu upenyu hwedu hwanga hwaoma zvakadai. Ndipo patakaenda tikaonawo vamwe African doctor, handisi kuzotaura kuti takavaona kupi, asi taona doctor ava vakabva vatipa zvavakatipa zvandataura pekutanga. Vakatipa kanyoka kadoko, vakati ini semurume ndaifanira kutora urume hwangu zuva nezuva ndichikapa. The only way ndaifanira kupa kanyoka urume was kuti nditoshandisa maoko angu ndobva ndahavhesta zvinenge zvabuda ndoisira nyoka iyi. Kanawo mudzimai wangu asvikawo kumazuva ake, pane zvimakapuso zvinotengesewa kunana Diskemuko, ndozvatanga takushandisa. Ropa riya torikohwa rese setichishandisa zvimakapu izvi zvinonzi zvima menstrual cups, then tonodira. Ndizvo hwakanga hwava upenyu hwedu. Kubva ipapo upenyu hwedu hwakatanga kuchinja. Takabva tatanga kuita mari. Handisi kuzoenda hangu mukati mukuudzai kuti mari yacho taiita sei, asi taingomuka mari iripo. Kanyokaka kakanga kari kaduku patakauya nako. Sekuru vaive vangoti vana vasatambira pedyo, uyezve zvinhu zvinoyera, saka yaifanira kuvharirwa payo yoga. Kakatanga kukura. Makuseni ega ega pandinodira urume hwangu kaibva katamba kachiratidza kufara. Uyezve mwedzi kana wakunopera patinozodira ropa, ndo pataibva taona nyoka iya chitanga kukura. Makore akapindana, ini nemudzimai wangu tikatanga kuita mari patakabva tatenga mota dzeUber. Kutaura kuno takatenga mota dzekuUber Black dzinotakura maexecutive, tikatenga zvakare maCorolla tikavaisa kuUber nekuTaxify. Ndakazoona kuti gore negore vana vamai vangu vaifa same week same month, zvogona kungosiyana ne1 day kana ne2 days, asi vaingoti musoro munhu otodonha ofa, kana kuti anongoti ndabaiwa munhu otodonha ofa. Ndakazodzokera kuna sekuru ndikati, sekuru, ini ndatambura, handichanzwisisi kuti sei vanhu vemumhuri medu vakufa. Sekuru vakangondipindura vakandiudza kuti iwe unofunga kuti mari yose yauri kuita iri kubvepi? Ndipo kapa ndakabva ndavati, sekuru, asi imi maive mati tinofanira kungopa nyoka iyi maspam uyezve neropa remudzimai wangu. Sekuru vakazongonditi, unofanira kuziva kuti kana uchida mari panofanira kutofa munhu. Dambudziko ravapo nderekuti
gore negore kunofiwa. Vabereki vangu vakashaya, vana vamai vangu 5 vakashaya. Iye zvino zvakupinda kudzimba dzemadzibankuru nemadzibamunini, vose vane ropa rangu zviri kutevera. Ende chinorwadza ndechekuti handina control, handigoni kuzvimisa. Ende inini handina musi wandakamboenda ndikanovapa mapikicha evanhu vekumba kwedu, asi zvinongoita zvega zvichitora zvichinunga vanhu vose veropa rangu one by one. Ndatambura nekurwadziwa and I cannot stop it. Ndizvo zvinorwadza. Chandoda kukuudzai ndechekuti ini pari zvino mari hongu ndaita, asi nemaitikiro azviri kuita uyezve nereti yekufa kuri kuita vanhu mumhuri, iniwo ndofunga kuti mazuva angu aswedera ndo achava magumo angu. Tsamba ino ndangoinyora nekuti ndinoda kuti vanhu vazive kuti zvinhu izvi zvinhu zvine nhema dzakawanda mukati. Ingava isiri satanism direct, asi kana wangoenda kun'anga chete, n'anga nevaroyi zvese nasatani wacho anoshanda pamwe chete. Zvinhu zvisina Jesu mukati, ende magumo acho haana kumira zvakanaka. Ndatenda. Tinotenda netsamba yatanyoregwa iyi. Tinotenda zvakare nevanhu vose vari kutinyorera tsamba. Ndachida kungoti pane vanonyora tsamba voisa nyaya yavo pasubject. It becomes difficult for me to read it because inobva yakatiwa yobva yapera asati apedza kunyora. Munhu akanyorera email neSaturday achitaura nyaya maiguru, ndokumbirawo undinyorere email zvakanaka, uinyore bhodhi yachona, uinyore pakanzi compose message. Muzuva ranhasi handisi kunyatsonzwa zvakanaka, asi ndangoti ndikuverengereiwo munzwewo zvatosangana nazvo panze apo, uyezve kuti tidzidze kuti the wages of sin is death. Mwari akuitirai zvakanaka. Ndatenda.